Saka chichaitika pamagitari. Magitari apa atengo zita rakanonoka seiko kuzikanwa Madedido. Anyoti pamwe zita racho ranga risati ranyatsokuti maapa dhezi ayo nasati takutomuzi Madedido futi. Ndatori mamwe mazita taitomboshandisa. Ndoudze mazita esa makachinja machinja. Ndakatanga chitombozviti Bullet. Right. Ndazviti Young F. Right. Ndazviti Japi. Muri kutoita muchakangarwa imimi muridzi wako. Vamazviti Japi rane chithriro. Vanazviti Planet. Vamazviti rane chifoiro. Vanazviti Madede. Madede nderarini manjeri? Madede rakauya 2020. 2020. Pacorona pepe. Rakabva kupi? Rakauti muzozviti Madedido. Rakabva kupi because muri kuona kuti chii? Vanhu vakanakirwa nezita. Mukaona social media ndomuka muri kuiona. Vanhu vanonga achinakirwa nekuti intro mune muchiita nezita renyu. Saka tinozoti makaripiwa nani kana kuti makazvipa mega? Maya. Chikaitika ndekuti tichirova manguma kakudaro. Kubva ku 2013. Ndakazosangana nomukoma wangu waini vanonzi Shumba Fashion. Right. Vanoita zvemangoma. Saka vangonotora bva kuti mupana wangu atimboita sei timboru raundi zvemangoma ndimbokupinza museko. Ataenda kukadoma. Kunonzi yanzi kwaPindo. Right. Kutori kumuzasi kwamaindi kwaPindo. Saka inini pandaidzi Planet madhesi ayo. Saka ndichishandisa ndaitipinda ndichiti wedemde. Eziya. Wedemde ndopfeka beat kunge jacket Planet. Saka pandaiti wedemde ka Pindo yese yanga kuti Madede. Ndo pakabva panobuda zita apa. Saka manje takudzoka titori murudi namukoma mushuma Fashions taita kutosimbisana kuti Madede dore basi zita ipapo. Ndo pakabva Madede. Saka Madede bomu ndo pakazitanga kubuda kuti Madedido tumastyles taita kustyla zita ro. Rakustylwa paketo manje. Yemani. Tizvinakidze katuma patani. Ndo varanodaira paipai. Yemani. Valkingwani 2018 muchirova chiraundi chanyana na Shumba Fashion. Maipinda mastudio muchirekoda here. Tembo rikudo pataiwana mukana. Right. But hamuna kuza fofa stereki nemarecords. Marecords taitorowa kushtumbiza taitorowa zvekudaro. Zvotoitikisa muchipinda muchistudio. Aiwa kushtumbiza kumba vakuru vayo. But mraizoti mapinda muchiraundi kumaoko manje. Ndo paizowadza masports manje kuti kunosangana nemabig guys apa mabig guys anenge akatensa. Zvobva zvanorema paipai. Mesi yachinobva yatazobuda. Ndaimbokuona istereki ndofunga mabembita muchiraundi naWindsor. Windsor ndimukoma wangu zvekudaro kuti anotombouya achinotora padhini totomboba kudhini kwake. Because ndofunga ndo patakatanga kukuona zviri kuti vanonzi Madede apa taingoonera chi muri muchiraundi nani? Dimentina. Ndimukoma wangu zvekudaro. Adidika. Chii chakaita kuti Kingman mupinde paClash? paClash. Chakaita kuti muuye kuzoregister. Chikaitika chekuti mafiyere kumarayira ngondiita pane chikubayo ngorono zvituni wangu waikuita zvaukuita. Right. Vanangu pana mukoma wangu avari apa anonzi Supreme Gavazi anonzi Gora. Right. Ndiwo ndakatokumbiriwo ndakati makuruwana kumbiriwo kana $5 unoenda kunoregister. Right. Because zvakatooma muhoko. Papa watotuka. Papa akatotuka. Papa red. Papa Gora akati haisi nyaya. Gora papa watotuka kuseti watozomhanya pamakaya kuzoregister ndakaona hamuna kuya mega. Ndakaona makauya naKing vandaona muchifamba navo pese pamuri. Vanonzana ava? King vanonzi Fela Youth. Vanonzi Fela Youth. Yes. Chemhandudzai ukama hwenyu navo ndisati ndatanga kutaura navo. Because inofunga pamakaya kuzoregister nditika ndakakuonai munavo. Muchiraundi chese chamuri kuenda kana mastudio muchinorekoda ndokuonai munavo. Kana pamunorova maclips enyu emafreestyle unongoonai munavo muna Fela Youth. Ukama hwenyu wakamira sei? Ukama wangu na Fela Youth. Fela Youth munhu wekuti
iye egara umbara achiroma records dzake umbara ndiri kuchitungisa but wachongonachongonangirwa nepatanda techongoita uri kuroma ngoma muzuwo vatosanganeni murodhi vati Madedido ndokunangirwa neati mahwani weziya namuti aiwa hapana mufana unoyachi patini saka ini mafera nditamba nano madhezi yavo vanhu kuti ndo vanhu vanditoita navo masini ese madhezi yayo mufano ndakaita anopinda mumaferoro akatanga kutotambawo naro zvematsimatambira andaita nawo ini vanhu vavo saka vanhu vavo vakazosvika pakunetsana neni manje aiziya vanetsana neni vana tanga kutamba ndiri vanhu mfano aitoenda kune vanhu vaiziya fira yuti aitoenda kune vanhu but fira tanga zosvika pakunoti ava vanhu vasiri vanhu vangwa vai patini vatonduti mandidini ndonongi uyo nduchi wanipawa naye ndatotaura mufana wangu chi bosi zoti vanhu vamwe chete munhu kuti atokuru ndichitoonoi ndatokuru achiona saka ndatongomuti aiwa hapana mufana wangu ngatiite chimaworks saka kubva ipapo kusvika nhasi besi pandaimba anoimba andidika aiwa azimbabwe his name is Madedido. Madede is in the building alongside fella Yuta. Tobata riti mirorere kubva kumusoro tivatambotangira ipapapa chero mumakurwana yes fella Yuta urisei tripo zvangugodibata murisei makurwani aiwa bo arisei kwamarounds aiwa marounds ari bo makurwani andionaye Madede ndikufara mukoma wangu wabada svabada kwabada yababa murabadada vakaloka mastreets nemiwo munobva malokawo aiwa ini naMadede tiri chinhu wani zoti panitanga basa kateta svika pabasa zveshuwa makurwani andidika yes right Madede taura kuti titange ngoma andobva nangokupa mutemo yangu Zimbabwe ichinzwa haisi yangu mutemo yeStar FM apa imbwe politics apa imbwe zvinyadzi apa simbiswe madrugs totanga ngoma ire katange ngoma makuru bata ridi kubva kumusoro tana Madedido iripa wabada kwabada svabada yababa murabadada Jehovha jaira Mwari wandakajaira itaini ndisabude mstaira mangoma angu arambe achivanakira achivatapira handina kubvira ndakameka kuma from top again danosemise waunshile uma man Madedido iripa wa Jehovha jaira Mwari wandakajaira itaini ndisabude mstaira mangoma angu arambe achiwanakira achivatapira handina kubvira ndakamecha kumabhuza ndine simba rekuwina kwete simba rekulusa pagetonda kusavhunda tutonda bobhiza ndokufa manekateza vakasvika vanotizava madatsunya vakuda kutekwatsonyo vese madatsunya skira wendere ikoko ndaona madatsunya vakuda kutekwatsonyo vese madatsunya skira wendere ikoko pane vange vane pressure asi kumalasi vanofenda vanofriza nenge ndichira kaunge mgido wabhobhiza ina ndizimsalala ndakakura ndichiseva nerupisa kumeza bhonzo kutemba shure makuda kufadza nunzi nekuita makunyeverana kuti Dedido rapera manje system zvimangoma ndakakera hatichatamba weshe takutamba bhora ndanga ndane nguva ndichifura sora handizika patiri kabuswa nesola ichi tiri kupisa sachapora nekuti uchipa mukoko tagara tamora ridhimu racho rakatemerwa nyora ndakurichinjira fesi kunge hora kuridonetsa kunge matiri hora zvangu zvauya chabvira sembaura chingoma ndashaura kuti ndovakambura ndaipedza kumandhanzi ngavabvunze kana wani kwambi fela kasimba kupfuura njanji nekuti kumangoma ndiri power supplier munondo wavo ndini ndakautsara zvegore rino havafe vakandibaya saka ndoda wabwereketere usaregere tomhanya sejaha ndimiswe nechembere chingoma tiwashobore Madedido ndati ndichimuka monasi ndobva ndabata tadasi tobva tapinda tonasi toota zvimashisha zimafleva nemapiyasi life yakadai iri riasi kubva nasi saka mafiya rese ameni mabhale mafosi nemagamendi
macheni ema-ice nema-rolex vela vakuchema netalenti asaka mafiya rese hameni mabhale mafosi nemagamenti macheni ema-ice nema-rolex planeti vakuchema netalenti Madedido izwa indoti haine stairi haindobhoiri ngoma mafairi chimbonzwairi inzwairi ha ndoda makobiri ndobwira nyumbi ndoita spoiri takambova chuna ndiri mota kepele juve ndobva ndakandajoka madede takavasiya vakanoka patinosvika tinosiya tavatyora vanondita enavo blokat murbati koma ndiri kubata kunopfuura kumayati bibata ekudembati vakada kuti sezatowapinda nechihati batman people wanna wish me deti wadi kundiona ndichikoza zambezi but in maseomiya matemoredi panenge patsvuka kana paita redi saka ndoita mnanana vesakanditadzira ndifunge ndikakangana ndokuda keji mechine madinga timbokangana nachiyamenkiro kunotakabatana sando tinopandana ndoita mnanana vesakanditadzira ndifunge ndikakangana ndokuda keji mechine madinga timbokangana nachiyamenkiro kunotakapanana ari kukoka puti hatichatemba weshe takutamba bhora ndanga ndane nguva ndichifura sora oyo Oh, yo, fella youth, Madedido in the building. 11 minutes before 11. Madedido, ilipo wabada kubada, shabada, yababa. Murabadada nokuva hobo andakashafa mpiro ndirizi sub 10 iwo masub 0 ndavaratidza direction kuita searo ndinenge maikeu angel yemabororo vaindiseka ndiri backping semakungu nau ndashanduka kunge munhu ane mararo ndabva ndasumudza ngoma kunge musoro ndinenge jongwe nini ndine muchochororo ona vakuwanza mafani kunge manuela all stations koma dzangu vari kula ndokuda seviasa kwepo na ixela wariya vanasimbisa hanzi ikorila ndokunodziva bit Nipo moto. Yangu ini Madedido. Yababa murabadido. Tine mangoma hobo andakashafa mpiro ndirizi sub 10 iwo masub 0 ndavaratidza direction kuita searo ndinenge maikeu angel yemabororo vaindiseka ndiri backpin semakungu nau ndashanduka kunge munhu ane mararo ndabva ndasumudza ngoma kunge musoro ndinenge jongwe nini ndine muchochororo ona vakuwanza mafani kunge manuela all stations koma dzangu vari kula ndokuda seviasa kwevona ixela wari hwani wasimbisa hanzu rigorila ndokunonzima bit ndoimba akapela vaindi saiza vachindiona ndakachila ndauya nepatanira musati mambofila ndakabva naro china guta reshangchila zvegeto rangu ndini ndakabata jackpot tumamoko hanzi wanetsa kunge transport mama vakanditi keep quick don't quit dasaimazano ndokutambira kuchusport zvinotoperera kuno kundo kuhigh court ndopfeka bit kunge jacket kwete kashoti ndandirakwata saka tinditambidza mugoti kune vasina kunzwa song mozopula foot yakuti vaisaizabatani harina gripi iri ravadzipa pauro vapesipi vakunzwisa tsitsi unge ukwiri pariski mukandipa mukana ndomusiya patripi wangu itotitoti ndakatanga ndisina masoksi bati ndakabhalansa nemashoksi varipo vaishuwira ndidonhe negotsi gaya ndakarara vanotumira magosti ndoti kuende ipiko kuende zvipiko musanditsome ndikutsvaka mariyo funza mariyo panoita mariro vakapururuka ndovatyora tumapapiro kuende zvipiko Yeah, man. Madedido alongside fella youth. Madedido. Ndikati attack machapanise ndiri very tender fan kachirise madede avachambomkwanise saka vanomsimbisa uye mkuse asi bebi yangu tambira mtuse omira kundikombeana nazuze puse usapuse ndiri ndurura nunge confused kumurango mafanika zviyo paruware menge bori mori but please sanshore izi ndichikila zvangu pore goni ndakakiya saka mundibude nyore saka ndakati pe tipinda mdatso vanopatidza vanotoparowa maranso chasimbiswa nakwambi chasimbiswa naphanso kana godfatha voti madede bleso iwange tipinda mdatso vanopatidza vanotoparowa maranso chasimbiswa nakwambi chasimbiswa naphanso kana godfatha voti madede bleso Kingman achimbotaura inini riti mchirwa waro kubackground ndinokurukura nemi Kingman imi makauya mukanoregister muna July paipai makatrenda makatarisira kuti muchata mbiri yamakaitere musati mapinda muClash mangoregister rasokusaisira maguru aya daikwetuwo zvikuitiwo vamwe munoregister
but areas haina kueka kukwenye here kati Kingman muri kunetsa paFacebook. Vana vanototaura vana tiri kusangana muroda kutotaura tikuona hombe dzenyu dziri paFacebook. Right, chii chakanoitika mapinda muClash meme? paClash. Right, makanombopinda here kanoti round rekutanga kanoti ndopamakarohwa sudden death. Izemunzika yakaitika kamakuru ano. Nyaya tinayo. Zvakaitika makuru ano tichisvika paClash pepe. Ndichitongopinda mugedhi. Ndo pandakatoona nditozasa rangu nditodedzerwa pastage. Muri kugedhi? Isiri kugedhi. Ndavada ndindotodedzerwa kugedhi boys nditi pinda madede pandatozi pandapinda. Ndichikoenda pastage pepe. Betul, Madedido. Bukan Madedido. Ridi berapa? Stop. Sebudi nama hubungan pamoda acha rizi no guys ya. Mandango ta tuya jika. Wah, makan orang Madedido. Jangan hold. Jangan bulan. Madedido. Bulan. Ane tero ada itu. Apa mamno anu 5 bugwa izozo makurwani tadzakasira unyazota dhanzi ranyazotanga ngozecha zichazize kudzemofaya dzedziya dzeunyazomhura dhanso dzedziya makurwani. Aiwa musatye nyu Kingman. About 21 December munopinda paNational paClash. Plus tarisai kuti kuregister kwako makaita hongo pamwe makazorwa intro ende zvinototirwadza kuti makarwa intro hamuna kuzoda hatina kukwanisa kuzviziva but takutongonzwaonekwa nani kwamuri izvozvi kuti ndo zvakaitika but aiwa umwe mukana unoita sei unouyika plus munoona zvinoita Zimbabwe yakatokugamuchirai kudhara ndosaka muri panapa nhasi because isusu tinobvunza paFacebook kuti tounzani handidika wamuri kuda kuti aone ndobvavavhota kati aiwa unzani Madedido ngauye muri kuona saka musanyanyorwadziwe kuti ndo zvakaitika but ona chiedza chakabuda movement racho rese makuru ana kurwadziwa riborazvibudza makuru anda zvidiki makuru saka nezvirwadza zvinochevedza mambosangana nezvehombe mulife zvakawanda saka zviriko music plus izvo zvandi mukutaura kuti mukapinda muchiraundi mune muchikozi Madedido tiri kukuonai maona Kingman pasocial media munobatsika papi pamunobatsika pasocial media paYouTube ndiri akaunti ndakavhura zvangu but haisati nyatsochakabhuziya ndina 3 days avhura makaunti angu esa nditoshandisa izvozvi manyowani yandaishandisa manguma yekubva kudhara yandaingoshandisa nemufanhu wangu inonzi Superstars. Makatogona kuvhura manyowani ipapo ko paFacebook mubatsika ikanzi chii inonzi Madedido iyi ndakavhura iri nyowani. Then paYouTube yo nyowani yakanzi chii yakanzi Madedido nyowani posta inonzi Superstars ndobudisa mangoma ese andairowa bhodhara handidika Superstars. Aiwa blessed saka paFacebook mubatsika paTikTok hamusati mapo paTikTok ndakavhura futi but runguitu kakuzichiringudeu zvinenge zvakasheka but mafanzi enyu akatoteerera izvozvi kuti abva zoti akanoti Madedido ndo peji renyu iri ndo mapeji edu cheo TikTok Madedido rovha ratongobuda ipapo handidika atomona ngomana. Aiwa blessed zvada kuita Kingman toda kuti tirove one more ngoma but tisati tasvika ipapo Kingman mune masingo ari kubuda mune mavhidhiyo amuri kugadzira here mune album ramugadzira chii chamuri kuita pari zvino ndine mangoma manyowani ndakabudisa anosvika kuma 5 ari muzita nyowani here ari muzita nyowani hana 5 days mangoma ndatoma tora studio nhasi ndatoya nawo kuna fada saka mauya nawo ka ndauya nawo tichienda tovatambidza handidika aiwa bo Kingman reketa tibate ngoma iri mutipe ngoma iri wabada kwa badido yangu ini Madedido wabada inzwa indoti Madede giri rhythm ndimbo tata iyo wariku tata azvina kusha tata welano taiwe dzongorora ngoma iro Madedido iripa wabada kwabada yababa murabadada inzwa indoti
giri ridhimu ndimbo ba a tata iwe wari ku kwa a tata hazvina kusha a tata welano pakupurwa ngoma geto itiri kuspakiwa totamba ngoma bhileki takakonziwa mhandu yangu yandoona moyo inobayiwa vanondigona seiyo korona kankoniwa If I not baby mother, you drive me crazy like a baby father. You claim every day like a ladder. if you leave me tatana ngoma iro ngaritsoke ngoma iro wabada kwabadido yangu ini madedido hanzi inzwa indoti madede giri ridhimu ndimbo ba a tata iwe wari ku ba a tata hazvina kusha a tata welano parikupurwa ngoma gete itiri kuspakiwa totamba ngoma bhileki takakonziwa mhandu yangu yandoona moyo inobayiwa vanondigona seiyo korona kankoniwa magangsta oti manziya madede uchi akainzwa indoti gadem ndowachinjira mupaka zvaindoti vanipa mukana zvinondochiataka madedido vanorutsa chitaka handina kulota partners kana kujusa partners ndogara ndiri muhappiness pickup Templeman anondiridza pawires handakureruka sematres ndine zvimaplani zvandakameka saentertainer bhora muneti nguva dzakatopera ndavaimbira vachanditevera ndavashaurira ndokuti ndakajamuka ndakapanduka ndakashanduka pavaiti hati pureta kupa yambo